Titaurire Mdara, long time. Long time. Kubvira panhama yagadza ndokuzoonekwa nhasi apa nemamaira waita apa takadzura mabhodhi ese sadza sei apa nemawandiro akakaita vanhu dai matebho akabva apa kusvika uku aiwa kutonzi ndatone mabayo ekubona mabhodhi esadza athezidei pako apo mutambira upo kumazano Mdara ndiro musatsato ndimo muita nezve hanzi mamuri muneighbord saka makazvikazi ndiri muneighbord kazi akadaro ndiani yeye zvaingotaurwa kunzi Mdara yamuneighbord ndokuti vaya vane shungu dzoda kuti mapurisa kaiva nditsvaga basa zvakanaka ndoti neighbord hamuna shungu dzoda kuti mapurisa here Mdara hamuna shungu dzoda kuti mapurisa indaga ndiri ofisa kamuneighborukazi ndoti muneighborukazi hakuna maneighbors uchenzi neighborhood mupurisa anonzi police reserve saina ndikati police reserve manje mune mureserve ando zvamuri Mdara manje vanhu ngavasataurandikavatandidza vanosvikira vatauri kwaswera saka vanhu vanongobuda musaga vachitaura vasina saga vatangi vaona zvandendii saka imi graft amuita zvamai manje nderidi andisita graft ndakatozvigarira papangu zvavo ndiri zii ndiri papa pangu but hamuna mbobvira maita zvechineighboard sisi anambura muda zvechineighboard Mdara musanyepe indokuziyayi because maiti mbopfeka uniform yechijitika yemaneighboard ye chimbondibatsira asi mauniform yaakasiyana kune emaneighboard kwete endini akamira semauniform aya aiwa kana uniform yakatongopfekwa unotongoona kuti uyu muneighboard uyu mupurisa sa yangu akaona kuti ndechineighboard ukasi saka ndozvamakaonawo ndikakupikisai kunoita kuti kukonzeresa zvakawanda ungona ndiri muneighboard saka dhirira mukuita mazoto ndiri ndakatyora ndiri pamba asi makadzingwa basa ndakamenisenza mapisa graft here Mdara kupi amenoka kumaindastry ikoko kumaindastry kana uchipurisa ikoko iwe chindira ndiri muneighboard ndokwari kuti pame makadzingwa here chii chakaitika hakudzingwa munhu kwekwe wapita basa kumutemo haudzingwi ine haudzingike saka imimi kuti mazana hapana zvamuri kuita chichamusikaenda kugraft saka rakamira sei basa iro wakutitaura nyaya manje apa wakutitaura nyaya manje andiwa manje mupurisa zvakangofanira kuti munhu akagarawo pamba ukati mupurisa andovambona yaitenderera staiizi wakazowana basa rikati uchiri mupurisa hatikati uri mupurisa utoti uri pabasa uri mupurisa haasi munhu ari pabasa because mari yechipolisi haisi mari yekuti ingaverenge kuti inokwanisa kuti iendese mwana wechikoro inokwanisa kuti mhuri irarame inokwanisa kuti newe wacho urarame nekurendi wateva chiizvo saka ngatingoti hausi pabasa unongoda kutrai pamwe zvinogona kubuda but zviita zvichiramba saka imi teme makashanda pabasa iroro makatombosunga munhu imimi tobata munhu kusunga munhu towabatwa nhasi ati maingomerura chii handimerere but ndakatombobata vanhu but manye vanhu vacho ndakwandosvika navo mabhozi vanondidherera vanoti ndiri munhu munyoro ine handisikaindi yachekuti ndovana ndichingosvika pagedhi ndovanoti kaniondi shamwari anonditonga mwari anonditonga kuti wakuita utsine wakutomenisa apa handana sendi kungozvikonzereserawo zvake zvaasiya gona kupedza saka ndoenda naikukwandoenda havana saka ushana ndizosiya nazvo nekuti ashava ida kumba kwako next time gara uchiziva kuti iwo mutemo unotaro so mutemo haudi so gara zvakanaka nevamwe mumusha usazokonzesa gara uchidhakwa udhakwa zvakanaka kana uchimwa unwa zvakanaka zviriko ko hamune njira yekumbotanga mamborowa pasi ndeipuwa aiwa ini ndagari miri yangu manje magesi miri yangu very flexible enough I'm very flexible and I'm very active enough. So I'm togori kutomira vatete ndetofunga kuti mhane pakutovhomoka takatonaka na second dano maguda kwidza namagwirira oinda ichi energy yakanyanya wanda yakanyanyisa manje energy yangu yakanyanyisa zvachose yakanyanyisa zvachose zvekuti ndotoshiva mabasa ekutomhanya muno mukada tikatasa kuti ndikati dhano andikati angade kuti ambondiswaradza makomo ndimbomhanyisana naye muno mahamuna kuti ndikatase kuti ndingapana angatisiye munhu but kana mune energy yakawanda yeuda kunyanya umhanya straight munofanira kungotambira mumagrounds stodhatu mungonotamba munongogara muchingomhanya muri ikoko dai uchimboona kuti nindomukana 4 every day chekutanga kumhanya vhesi yangu chii matenesi angu mutsoka ndakabuda ndakatoenda panezosva
7:30 ndidzoka ndichigeza ndichitakati chu ndabva kumhanya atoona manje zviriko zvezvekuti anzitumbwa tuchichaiwa zvezvi asi kumhanya ndekubasa kwangu manje kututu makadita here kututu kakumbatutu ichiri kwere mbatutu achasei amini hani makaipa imezita here kambwa pamwe ndopamukabva manyasonzwisisa makati kamugidwe tinda vandaziyeuka vakutitumbwa kakamugidwe vakutitumbwa tuwanda ina hai klasi yemunhu inongokuudza kuti anofandini ndikati musimba netumbwa netunhu twetweka anofandini plus hatidi munhu asingageze hatidi munhu asingadye hatidi munhu asingazive zvari kuita imwa tunhu twetweka oma wobva wadhailutawo zvakanaka wobva wageza wobva wadya chikafu ukadhakwa zvaukanzi waita flatire vapo wadya chikafu wakageza wakarongekawo kana munhu anoshanda kutaura anoti anorega yani plus kanofita munhu kanofita munhu handi mamutori mabrand ambassador acho aiwa dorere zadorere maisimbisa ingada yakutaura kuti ndambokutaura last time dorere ndodoro rikurudzirwa ini waidororere ndodoro rikurudzirwa ini waidorore bhozi rine zvarakanakira one harisvibise hembe harisvibise mazino harireme even kana kutakura plus harizi nhasi huri sei even kana kufa kwako unongofunga uri zii hauna unombonetsa kuti azi nhasi amborara sei muchipatara adya here ati saka ari kunomuno nhasi jani asi one kick one go haunetsa nevanhu unongofuma kuti chando ungofuma kuti mamunyararire chiro kuviga unezika aiva kani hapo kana saka uchivigwa nevanhu nevauya ichimbonwidzana navo kana kufoka kunoza mavegiri wako anonakidza sei vamwe timototera zvotodirwa mugomba baba vatoti abvisa manidira mugomba sara yemushime mumapenyu indaenda ndarova pasi ndatoio zvakatovharana panapo saka mutokakurudzira kuti vanhu vavaramba aiwa mutemo tokati vanhu please inwai nyaya yekuti majika idoro rinoona vanhu vasina mari vanhu vasina mari ndorotandadza rakatogadzirirwa vanhu vasina mari rakagadzirirwa vanhu vasina mari ndosaka chinzikahanda sanani example tarisa magaffa unoziva magaffa eshamwari yangu vanogachisira kuti magaffa unoziva udorere pamafira kwachanetsa ukatozowanikwa zviri nani kuda ndakamumusira kuti last time ndati kuda iwo ndikutrasta kuti hama yangu but manje yakambotira wadi kutira rimwe riri nani zvana masupa nemanigayo kuti 200 muri to abuse muri abuse ine child abuse ya muri to saka hatifanire muchitudaro nani futi nomwendiani zviri pachena kanu haaperi ndalistrese aiwe ndachita wacho ndiye mwacho yepenyu zvake ariko zvake amunambopfurani kwagreshen kwagreshi daniels andichapfurai pagreshen kuenda makabhanwa anabhanwa saka chii gresha akatibata keresi vangu ndibata keresi ka1 vana kuita 1 ine kwangu ndoita nonzi 1 with district command kunzwa nekuita saka pagresha achafaka ndinetsoka yangu ine afaka ndibonza kutsoka yangu asi mama kusatenga ndaitenga ndina ndiri customer yake saka chii big customer yake kabig customer yake twera aferi aida kutira kuti andidestroy kumba pake nenyaya yemango hanzi mango dzanzaita sei hanzi vatengere mango wakakandira munhu pane ndo mango pamba pangu mama angu vachiona saka yo mango pamwe isi hatinjikidzane kuti haizemagarisira atakaita mumusha medu nekudini saka watengere mango uchibva kuti anombotema mango kanonga mango pasi ndakumbira mama wangu saka iye anozvinzwisisa saka iye anga akandidhako ndakangofuma mamajokes kwakuzidabata careless ndakatoziva ndikatodzoka kuti mapake chipirika tozitadza kutowira zvekuti upenyu hwese saka ndakangotova kuavoid noise netsoka yangu handide pamapake saka ibva ipapo mama utenga kuti manje handichafa ndakatoba futi nitumbwa twacho handichatofi ndakabva ndatongoregera nitumbwa twacho bhozi diega handitengesa tumbwa ndiyaiga haitondi handichatofii ndakatomwa futi saka zvakatobatsira zvakatondibatsira behalf of aimasaid saka mukuma chii mazuva ini ndinofarira masupa bia nebrand viceroy 2 keys ndodhailita zvangu ndakazvigarira pamufuri pangu makaenda ndakadaro zviriko mudhara saka ukaona munhu akati zii asingawanike sezvamamutaura long time musiyana ukaona munhu akati zii kuti zii ikoko kunyarira ikoko kune chapter yako ukaona munhu akanyarira kutotaura ikoko kunyarira ikoko
chapter ito rimwe language inototaura kuti ukaona munhu akanyarara ari kutaura something saka ukaona munhu akanyarara iwe kana vachimunetsa yakanyarara wautomunetsa wautomuabhusa because iwe wega ugaya kuti saka sei akanyarara ubva wazviona kuti atotaura kunyarara ikoko saka wana ndakati ziya kuti ziya doesn't kuti handikudei kana hamukobayiwa miriko ndiri kukuzivai ndiri kukudai all of you mese kubvira mafans angu ese vari kuuk anani vese anani anamilax anani anachatkombo all of you mese ana mofela vese aiva ndikuzivai kuti muriko God bless you mwari kudenga vatonamata ndiye asingadhakwe asi isi ndisinodhakwa zivai kuti ndikukuzivai kuti muriko kana pazorongweka takati tese aiwa bo ndikura sei zvacho aiwa bo one love yes sir thanks my friend